shoko raMwari kuna Matiyo chapter 3 verse 1. Namazuva iwayo Johani Mubhabhatidzi wakauya achiparidza parenje reJudhea achiti, tendeukai, nokuti ushe hwokudenga hwaswedera pedyo. Nokuti uyu ndiye wakarehwa nomuprofita Isaya achiti, izwi rounodana murenje, gadzirai nzira yaShe, ruramisai migwagwa yake pafo. Iye Johani waive nenguo yamakushe ekamera nebhanira reganda pachiuno chake. Zvokudya zvake zvaive mhashu nouti hwebundo. Zvino veJerusarema neJudhea rose vakabudira kwaari nenyika yose yapaJorodhani, vakabhabhatidzwa naye murwizi rwaJorodhani, vachizvireurura zvivi zvavo. Asi vakati achiona vazhinji vavaFarisi navaSadhusi vachiuya kuzobhabhatidzwa, akati kwavari, vana venyoka, ndianiko akakunyeverai kuti mutize kutsamwa kunouya? Mazvita tivaomberere maoko vachinogara pasi. Ndakutendai nokuverenga kwakanaka kudai. Ndakati nesongo yandandinayo asi ndikuona kunge tanyanya kuimba stereki. But pane songo inoti anouya zvekare, Jesu vanouya zvekare, vakaenda asi vachadzoka, vanouya zvekare, ivo vanouya zvekare, Jesu vedu vanouya zvekare. Tichaimba haleluya, vanouya zvekare, Jesu vedu vanouya zvekare, vanouya zvekare, vakaenda asi vachadzoka, vanouya zvekare, ivo vanouya, Jesu vedu vanouya, tichaimba haleluya, vanouya zvekare. Amen. Amen. Masikati ano kwadaverengesa kubhuku raMateo, ndapa musoro weshoko unoti born for a purpose. Amen. Chingoudza ari pedyo neongo muti born for a purpose. Ndakati ndichidzverawo mushoko raMwari, ndakanzwisisa kuti hapana chinongozorokana chaitika chisiri mupurogiramu yaMwari. Amen. Zvino Juma isusu sevanhu, asi kuna Mwari haisi surprise. Vakutoti ndizvozvo chaizvo. Ndakatarisa pasi pano panyika, ndakaona kuti hakuna chinogadzirwa chisina purpose. Gitare iri ringaripa munhu anoti mawaya, asi mukarisa maoko amagama vanokuridzirai manzwa kuti munotamba muchida musingani. Akatogadzira gitare akatorigadzirira for a purpose. Amen. Chandakabata chino ichi, maiki ino iyi, mukaipa akuya vari kumusha, vanoona plastic yekuti vakabatanidza nehuni dzavo dziri kuramba kujuta moto unobhebha. Amen. Asi iri mukarikanamira pano tinoti mandirerudzira basa rangu. You are born for a purpose. Hakuna chisina basa. Chakakonzeresa tipe zvinhu kuti hazvina basa inyaya yekuti takazvisa pasiripo. Hallelujah. Okay. Amen and amen. Chakaita kuti izvozvi somukaenda kumusha kwenu, nogona kutosvika paine kompyuta yakanaka zvokuti laptop, alright.
chashandiswa panzvimbo isiri yacho. Amen. Izvozvi mukaenda kumadhamini area, chiri kukonzeresa kuti vanhu vakande marara ipapo, vakasvika pachifanira kunge paine imba ndokuwana pasina imba, ndobva vati graundi iri harina chii, handina basa. Amen. Ndatinoya kuzokuudza kuti hakuna chisina basa. Cheya ramakatenga mbameni makaitengera pigara, haisi stofu cherekana kasei. Stofu yamakatenga mbameni ndeyekubikira, haisi display. Tokwanane makarongedza makapu epingi nechekumberi, eblue nechekumasaidhi, masisipuni acho ari nechepakati, mozoti magirasi pani pamusoro pestofu. Marasika chaita kuti murongedze mapureti pamusoro pestofu, inyaya kuti stofu yamusi kuishandisa basa rayo, saka kwamuri inonzi haina basa. Amen. Ndauya kuzorangaridza umwe munhu kuti we are born for a purpose. Hazvina basa vanhu vakakutumidza mazita ekuti chii, basi nyakuumba kumeka sure kuti nzeve haina kunomhara pane mhino, mhino haina kuenda pakandongonya. Aiziva kuti une basa. Basi nhamo yatikuwadza ndeyekuti taakuteerera mazwi evanhu kudarika aMwari. Isu takakura nguva dzakare taiita zvinonzi zvirukwa. Vana mai vedu vairuka, ndekuru ndofunga munozviziva. Vakabata maniti vachiruka majuzi. Kwaine kune masitaira akasiyana siyana, imwe ainzi yemuchinjikwa, ndizvo here mai magama, chimwe chichinzi chituropo. Saka mai vemeka shuwa kuti vari kuruka zvavo, vachiruka. Apa isu senana vadiki munongotambirawo padhuze nanamai muchionawo zviri kuitika. Waimeka shuwa kuti amai vakangosunga kuti vanoti sapoto mukicheni, unosara utora zvirukwazve, wakutanga kutumbatunda, uchienda nekwauri kuda, kwete kukudiwa nemuridzi. Pamwe vava vakarukwa chituropo, amai vanowana paiswa muchinjikwa. Basi amai vakangwara havasvika vachibata zvirukwa vokondinya nemuchinjikwa vachida chituropo. Unoona mukadzi mukuru anovhomora maniti, avhomora maniti otanga kunoti kudadanura, akutanga kudhonza shinda iye, zvokuti uchivaona vachiradanura unoti hapana juzi richazobuda apa. Vaona kuti vadzokera paoriginal pattern yavo, votanga kutungira futi zvinitirira, muchidzokera panzvimbo yayo, vakuti tava kupfuurira mberi nechirukwa. Ndauya kuzokudza kuti you are born for a purpose. Pane pattern yavakabva nayo kudenga iwe, ndobva vaudzwa pano panyika, ndobva paita imwe shasha yakandonga chirukwa chinonzi mwewe, wakanga wakasoma iwe vanzi muchinjikwa, ndobva chakuchitanga kuenda nedirection yacho. Basi nhasi uri kuti wairasa Satani. Ndauya
kuti uye haite nasora uri kuchema musodzi uri mumba imomo vatenderi kuti mwari vane mhera inoshasha mwari nasona vadzoka kuti vangoradanira chirukwa vapedza kuchiradanira vodzosera program yekuti according to God's plan kuti mufare mukati memba yenyu. Ivo vanhu munavatsevedzera hamuna chamunoita chinofamba hati kwaifamba mumwe mudhara nekangwana kadiki vaine bhiza hwani ndokusangana nevanhu vekutanga mudhara akati saka toita sei inini murume mukuru ndokwira pabhiza ere mwana ari pasi kana kuti mwana ndiye oenda pabhiza ini zvangu semunhu mukuru nodi ndofamba netsoka abva ati amufana kwira pamusoro indofamba netsoka ndokusangana nevanhu vakati ayo maneja shuwa murume mukuru akadaiswa arifamba netsoka kamwana kakagara pamusoro apo hamusi kunoti vaita utsini mudhara kwirai pamusoro pebhiza mwana ngaaburuke ndokuchinjanisa according to plan yevanhu ndokufamba ndokusangana mushandi mudhara munopinga here nezera renyu makatogara zviri pabhiza kamwana kachifamba netsoka chinjanai ndokuchinjana ndokufamba zvakare zvikati kunhaiwe kamwana ikadiwo chiri kuchema dzinobva ropa buruka mudhara akwire reganitaure ndichiti hakuna kure kwavakaenda nokuti vakashaya kuti ndiani waenda pamusoro pebhiza ndiani achifamba ari pasi wai purogiramu dzevanhu usachinjiswe purogiramu nevanhu vasikana nditeererei hakuna chinonzi wanonoka kuwanikwa chinongonei nguva yajehovha kana imwe yakone ndinotoenda hauzizi hautumwe kunoita chifambi nokuti hausati warohwa. Amen. God for a purpose. Nyaya yakaverengesa yenyaya murume anonzi Johani Mubhabhatidzi. Vabereki vake vaiva vari Elizabeth naZekaria vakatakura mwana for a long time. According to them vaiti rwendo runo Mwari azotirangarira pavakaona uyo akauya nechiprofita akaona chazadziswa vakati Mwari vatirangarira after so many years. John the Baptist was born for a purpose. Vabereki munotenderana neni ukaona vanhu vasvika pakukwegura vachembera sezvatakaita isusu nafusi tachembedzana munenge mazama nepamunogona kana iri imba matsvaga imba kana kari kamotikari matsvaga kamotikari kana chiri chimunenge mazama kuunganidza tunhu twenyu bati apa chinenge chichikurwadzai ndechekuti kwesu tikafa naibaba pfuma yese iyi tinoisirani hapana iromo rakanaka. Mwari warangarira Elizabeth naZekaria ndokuvapa mwana anonzi John. Wataverengesa maishanduka kana mamusingandinyebereri nokuti zvinotaura renyu bhaibheri ndizvo zvinotaura rangu. Zvinonzi Johani aigara mure wanarega nemakorokotoka takazoti makoni kwakaitika munani takati ndiye kuzoona kuti Jonzo aripi here. Jonzo aripi renje inzwai kuti adzaka akapfeke makushe engamera akasunga bhanire leather belt chinzwai taipi yechikafu chaaidya mashu neuchi wanariye vana vamai watambura here kutsvaka mwana mabvunzwa kuti mwana wanyaripi vakanamerasara kumba vakutora hope aripi John ari kurenje born for a purpose. Lakini chitarisa nyaya iyi ndakaona kuti nyaya yechiprofita chaJohani yakasvika kuna baba naamai kuti wavakatakura mukuru chinonityisa pana
zvechirudumbu nokumhoresana hapasipo pane nyaya yangu. Mukazoiverenga nobva yati Elizabeth akazadzwa nomweya mutsvene. Kungoona muna nenhumbu nobva mweya mutsvene wagara pamusoro pake achine nhumbu. Zvadaro zvaireva kuti mubereki ane a part to play. Johani akazobuda haana kuramba ari mudumbu, but akuda iye mbune akazwisisa kuti I am born for a purpose. Kune vanhu vachiri kuramba kunamata Mwari mushe nanhasi vachiti ndagoni mozamoti madhanyatsokutsana ngurainonde menanga ekerenanga indinatogara parikuke ndichiomera sekuru svikai sanungazovati zvichirana zvingotera navesi shamwari amai pane pavo panozoita pakuiwe wesedunga. Johani abuda kunze akanzwisisa maari kuti inini handisi wekugara mumba sevamwe, handisiri kudya sererake sevamwe. Akomana kaMwari vakauya here chiri chinangosha Mwari makatonyatsotaura kuvabereki vangu nanhambozorokana ndavapo kuti ndakabva kwamuri kuna Mwari, asi vamwe vari kudya sererake mudzimba. Ini ndichidyei? Mwari wabva vati ndizvo exactly. Ichokwadi background yako yakanga zina kutendere kunamata, asi mwaka uno zvawakazvimirira saJohani Mubhabhatidzi uripi? Uri kuitei? Kune vanoramba vakabatsirira papasi kuti rudzi rwekwedu isu chechi yedu ndeyehwisiri, isu chechi yedu ndeyesabata. Shamwari vabereki vakarova pavo vakakunongedza kereke, but iwewe une pako sedunga munhu wanarenga. Ndinoona Elizabeth achizwa mwoyo uchisumuka achionekwa nemwana kuti mhai ndanzwisisa ini kuti handina kungozvarwa nje, ndaakumboenda kupi. Musandipe poto, musandipe sauti, musandipe hembe dzokupfeka. Ini ndoedi ndaakuita. Amen. Hakuna mubereki asingadi kuitira mwana wake zvakanaka. Asi kana tasvika panyaya yaMwari, isu vabereki ngatisarendei vana kuna Mwari, nekuti wavakatotakura iyeye ari born for a purpose. Yake anozvidairira ari wanarega. Asi achigarako kurenje atirarama upenyu hwakadaro. Tikadzokera kuna Isaya hazvina kungoitika nje. Shoko rechiprofita rakanga raburuka kuti kune izwi reunovana ari murenje. Hazvaigona kuti Johani ataure aitoti nyaya yaJesu achikuda mumba. Ati ndamogara munoziva iGreen pakona so iye marectiles yaye mukangonoka joka kunoti 1 2 rechipiri racho ndorangu. Hazvaibvira kuti agare mumba, icho chiprofita chakati izwi richabva nekurenje. Amen. Mufundisi akapatara akatakakudza kuti kunamata madiro acho chinaka kunyepera, kunamata kuita kuda kwaMwari, nometa zvinokosta chii. Kana zvichireva kuti ndibude munaZariasi homwe yangu ndichienda kunogara kurenje, variyo Mwari vazvitaura. Aiwa ndinei born for a purpose. Kune izwi reunodana ari murenje. Johani akararama ari murenje. Chinotityisa paunique character yaJohani, akauya with a strange message. Ari ikoko handizivi kuti vatendi vake vekutanga vakanga vari hani, kwakusina mamicrophone, asi aidaidzira ari ikoko kuti repent for the kingdom of God is at hand. Tendeukai nokuti ushe hwekudenga hwaswedera. Bhaibheri rangu rati vairi muJerusarema ndo vakatoti veniweka zvotibatsire kugara tiri muno. Manzwa here izwi riri kubva nechekurenje uko. Pesa titevere renje iri ndashoko riri kubva nekurenje uko. Hatina kumbobvera takaridzwa. Sei vaiti it was a strange message. Mukaverenga pazotaurwa naJohani Mubhabhatidzi apa,
mudherere vakanga vari vakuru vemasinagoge vaizira murayiro in and out. Vaiziva kuti sabhati inochengetedzwa sei, anonzi mujenda akamira sei, anonzi ari ceremonially unclean akamira sei. Vaiziva in and out. But nekuda kwokuti Johani Mubhabhatidzi airarama mupeposi yake, anoti achiona vafarisi haaone urabhauma hwavo, anoona chiri kuseri kwarabhauma, otaura mashoko ekuti tikataura muno munoditiza kuti imi vana venyoka. Apa matega tiende kunonzwa meseji. Ari kusvika achiti imi vana venyoka, ndiani akunyeverai kuti mutize kutsamwa kwaMwari? Hapana anonzi akaridza tsamwa achidzokera. Vanoti tiite zvakonyoka. But meseji yawauya nayo iyi, chigariro urabhauma musoro kuchena kudai, hatisati takamboizwa. Vauya nenowari zvokubatira urabhauma noshanda sei. Izvi zvauri kutaura. Johani akatanga kuchiintrodusa nyaya yakanga isina kumbovhera yakanzwikwa. Ndina Johani wandiri kutaura naye, handinei kuti rudziro rwenyama kajaira kutaura ndeyerudzii, but ndauya kukuudza kuti you are born for a purpose. Introduce something new to your generation. Igotaurawo mashoko akasiyana neanotaurwa nevamwe. Tiri marombe, tiri marombe, tiri marombe. Iwe imboita kudaidzira voice zvidzi kune izwi remunodana ari murenje kuti hatisi marombe nekuda kwaJesu weNazareta. Isu munyengoda hakuna anogara chimbodaidzira uchibva nekusinganzwisisike. Come with a strange message, come with an unusual message, kuti zvinotoita chete naJesu. Purpose yakameri yaJohani yanga yakaoma adikanama, akaudzwa naMwari. Mukazoverenga muna Johani chapter 1 anotaura achiti nyangwe neniwo ndakanga ndisingamuzivi, asi akandituma akanditi waunoona achagara mweya mutsvene pamusoro pake ndiye wacho. Muri kuona muna Mauri apa, Jesu aiva ari pakati pevanhu. Haleluya. Nasi Jesu aiva ari pakati pevanhu, vamwe vakanga vakatogarisana but vasingazivi kuti ndiye Jesu wacho. Vamwe vaitogara maneighbors asi vasingazivi kuti ndiye Mesiya. Remember nati rudzi rwechifarisi rwaitozviziva kuti kuna Mesiya achauya, asi vakanga vaine zvavaexpecta pana Mesiya wavachatenda Mwari. But Johani Mubhabhatidzi ari kuuya achiti Mesiya haasi kudenga, Mesiya haasi mugungwa, Mesiya haachazouyi, atori pakati penyu. What a strange message. Amen and amen. Haana kuuya achitaura kuti vedikani musakangano kuti chengetedza sabata harive zuva dzvene, musi wesabata haufambe makilomita anodarika 7, ukafamba kaviri katatu wochizororei nekuti zuva resabata. Akauya ne-different message kuti I'm here to introduce you to the man that you have been waiting for. Ukazozvitaura kubva panguva yaMarakai pakavanyara rokuzisi, but anotanga kuchidaidzira ndiJohani Mubhabhatidzi achibva kurenje kuti murume wamanga makamirira kuti kuti asvika chete asaripo pakati penyu. Kuna amai vari kuite kuchema
Resurrection. Tomuka. Samari bhoza ari pedyo newe. Umuudza kuti andigumire muguva. Sekuru gova vakaipa. Vakati kana ndafa kufa kwauzvarova. Isaipa churu ndigochurudzwa nevanondida. Wendo runa atitsvake churu chokuigwa. Ndava musunoridzwa hwamanda. Makuva vachavhurika. Vatsvene vamwari vachisumuka. Tichitekedzeswa miviri mitsva. Shoko raMwari roti hatizive kuti tichange takaita sei. Asi chandinoziva ndechekuti tichange takafanana naye. Handizive kuti ndiri mutetere kana mukobvu kana murefu kana mupfupi kana wepingi kana weyelo. But to me it doesn't concern me. All I know is ndichange ndakafanana. Amen. Johani Mbhabhatizi purpose yake yakanga iri yekunongedza vanhu kuna Jesu. Isu tikauya pano nemunhu waMwari agere apa. Takakunongedzai mwachitengedza takukanganisirai. Takauya panzvimbo ino kuzoti musagumire kuona machitengedza vari pano. Inini ndinobhabhatidza nemvura. Asi anouya shure kwangu ndine akanditumawo. Johani anoti iye akandituma akanditi. Kana tomira panati taurire pachitengedza. Tinotaura kuti iye wakandituma wakanditi. Repent for the kingdom of God is at hand. Vadikani hama ngatitendeuke pamabasa atinoita. Ngatizivei kuti kudenga kuri kuendwa. Jesu havana kugumira pamuchinjikwa. Vakafa, vakavigwa, vakamuka. Paulo akaura achiti dai Jesu asina kumuka kuvakafa, kuparidzwa kweivhangeri kungadai kusina basa. Tinoti tikagara kudzimba dzedu pamene pamungade muchore muAfrican movie, pamungade muri kupi handizive. But yatiunganidze inyaya yekumuka kwaJesu. Rega nditaure ndichiti Jesu ava vakanaka. Vainge nevadzidzi vavaifamba navo, asi vanoti vakuchienda. Vanoti handikusiyei muri nherera. Ndichanokumbira Baba vatumire Mweya Mutsvene auye pakati penyu akudzidzisei. Let him lead you into all truth. Mweya Mutsvene ndiye anotitungamirira mune zvokwadi. Chokwadi chandiri kutaura ndechekuti Jesu vakaenda asi vachadzoka. Mateo anoti kamwe kamwe sepakubhaira kwezuva isu tichange tichishandurwa miviri yedu. Amai Jesu vakadzi vadzoka nhasi kuripa. Hanzi pana akanga aine vashandi vake, ndobva amboshanya aine purasi. Ndobva asi ati kumushandi wake ndichamboenda asi ndichadzoka. Vanhu vari kutenda nebasa randiri kukusira. I promise you kuti musi wandinodzoka chandinokuwana wakabata nometa chii ndinokupa. Shoko raMwari rotaura kuna zvakazarurwa kuti tarirai ndinokurumidza kudzoka. Mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe umwe neumwe sezvaakabata. Zvikanzi chandinokuwana wakabata ichocho ndinokupa. Muranda ndokumbomhanya akati motikari agopedza 3 days akubata mota achiti kudai vachingosvika kai, dai vachingosvika kai. Akaona havana kusvika akati rega ndiende kumba. Akanopedza dzimwe 3 days ari pamba akaona havana kusvika. Akati zvinonobata papiko. Akamhanya zvese zvaaifungidzira akaramba akabata asi havana kusvika. One day ndombo akafunga akati payadhi pano paane marara akawandisa, rega ndingotsvaira marara. Ndobva atanga kutsvaira zvake, atanga kutsvaira ari kuklina yadhi. Apedza matora chisamba chake chokurasira marara ndokupeka marara ake. Uyu atakura sapu yake akuda kuenda norasa marara. Mudzidziwe ichichiwe nzvimbo ndokubva asvika. Zvikanzi sezvo ndakakuudza kuti chandinokuona wakabata ndicho chandiri
enda zvako nebhegi remarara. Amai Jesu vakadzoka nhasi vamuone makabateni. Hamuna kubata bhegi remarara emamuhwa here mama? Hamuna kubata bhegi rekuba here mama? Hamuna kubata bhegi reufambi here sisi? Jesu vakati pacha nhasi makabata bhegi rei. Pana ari kundinzwa? Kudenga kuri kuendwa. Mai charava vakaimba vakati hama tingafara hedu kuya kunonzi kufara. Asi zivai kuti munhu mumwe nomumwe tose tichafa tichisiya ino nyika. Bhaibheri rinotaura richiti misi nenguva hazvina kupirwa kwatiri, kunyange nemwanakomana womunhu haana kuzoziviswa zvinozivikanwa naMwari vekumusoro kudenga. Asi hwamanda ikarira muri muno iri munomu zvatakatoita tese tinosimuka here? Like John the Baptist, repent my brother, repent my sister, repent mama, mukana uchiripo, gadzirisai nzira yaShe, gadzirisai nzira yaShe. Jesu ari kudzoka, kana ari sexuality, vakaimba vakadzi, vadzidzi vakamutarisa, zvikati uyo wamuri kuona achienda nemumakore nenzira imwe chete achadzoka. Jesu achienda noti pandinodzoka ndinowana kutenda kuchiripo. Yaive konseni yaMwari, nokuti pamwe pavakaenda zvaive zviri nyore. Vadzidzi vaifunga kuti anogona kuuya next week, but vaibvunza kuti if the generations to come, are you still going to believe that I am coming back? Muri kuzvitenda here kuti Jesu vari kuuya? Johani Mubhabhatidzi akaziva peposi yake yakawira panyika, ndokunongedza vanhu kuna Jesu. Ukaverenga kuna Johani pana chapter 1 unonzwa zvichiti vaFarisi nevaSadhusi vakatosvika pavakatora dare vakati endai munobvunza murume uyu kuti ndiwe here Mesiya? Akati aiwa ndisi.